Glory to God, glory to God, glory to God. Mwari wakanaka. Praise God, praise God, praise God. Really takes control. The spirit of your way. The spirit of your way. Glory to God, glory to God. Tinotenda Mwari wakanaka. Glory to God. Praise God, praise God, praise God. Praise God. Glory to God, glory to God. Yes. Terence, I greet you in the name of Jesus Christ. Ndiani Mungu andikuona naye hapo. Ndiani Mungu andikuona naye, ndiani Mungu andikuona naye. Glory to God. Let's share our broadcast. We have something powerful tonight. I love the way you father me. It is the way you father me. I like the way you father me. It is the way you father me. I like the way you father me. It is the way you father me. I like the way you father me. This is the way you father me. Glory to God. You father me. This is the way you father me. You father me. Oh no. Glory to God. Glory to God. Maria Kanak. Praise God, praise God. Glory to God. I look at the way you love me. I look the way you father me. Glory to God. Marakanaka, Marakanaka. Look the way you father me. Glory to God. Marakanaka. Tuna nguva yakanyanya. Muzvara nhasi ati Mwari atite zvakanaka. Glory to God. It's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about you. Glory to God. Glory to God. You're the passion in my heart. You're the future that I see. You are my tomorrow. There is no me without you. Glory, glory.
Mwari wakanaka. Praise God. That's you. Glory to God. Without you, glory to God. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Praise God. My wife, she's watching with me. Glory to God. Mwari wakanaka. Tinotenda Mwari. Hatizopedza nguva yakanyanya nhasi. Toti Mwari atite zvakanaka, and I pray that your life will never be same again after listening to this sermon. I pray that may God, glory to God, tinotenda Mwari. Esther Wanda, greetings, long time, my little brother. I hope you are enjoying your holiday. Glory to God. Tinotenda Mwari. And okay, I need to continue the prayer. I pray that may God open your eyes of understanding. May God transform you in the name of Jesus Christ. And I pray that your life will never be same again after listening to this sermon. Glory to God. So nakuti muzvara nhasi Mwari atite zvakanaka. I think tese tinao maBhayibheri. Glory to God. Tichabva kuna Romans 3 verse 3 to 4. Book of Romans 3 verse 3 to 4. So I'm going to read. For what if some did not believe? Shall their unbelief make the faith of God without effect? God forbid. Yeah, let God be true, but every man a liar. As it written, that thou mightst be justified in the saying, and might be that thou might be justified in thy saying, and might overcome when thou art be judged. Glory to God. Nation, praise God. And nokuti zvodiniko kana vamwe vasina kutenda, ko kusatenda kwavo kuchakonisa kutenda kwaMwari here? Haiwa, Mwari ngavewo zvokwadi, asi vanhu vose vave nhema. Zvakanyorwa zvichinzi kuti mururamiswe pamashoko enyu, mukunde pakutongwa kwenyu. Glory to God. So this subject, this topic is going to, this sermon is going to be very powerful. Ndanyora pamusoro topic yacho kuti for what if some do not believe. Nokuti zvinodiniko kana vamwe vasina kutenda. So in brief, nganingotaura brief ndisandaenderera mberi ndingoexplaina this verse kubva kwekutanga kwayo. I think tikaiverenga kubva kuna Romans 3 verse 1 kusvika I think inoperera ku8. So kana maona nguva munoiverenga, iri kutaura pamusoro pemaJews, itaura pamusoro pemaJews, nyaya yecircumcisions zvaitika kare, kuti vaitenda kuti kuita zvakanaka kwavo ndo kunovati vave vari righteous. Vaitenda kuti vakaiswa circumcised ndo kuti zvinzi munhu akarurama izvozvo. So ndo nyaya inetsa madhiri. So this is God righteousness, yekuti Mwari havachatarisi the works yemunhu kuti arurame. Chinokururamisa haaziri maworks aunoita, kuenda kuchechi, kuenda zvese izvo zvakanaka, but hazvizo zvinonzi wakarurama pamberi paMwari. Kana kuti Mwari vakuti you are righteous, zvii zvaunenge waita. Abraham akanzi was righteousness because anga atenda, and Mwari vakamudeclare kuti he was righteous. So Mwari vakatuma Jesu Kristu
to fulfill my laws ese called Testament, 10 commandments, nekuti hakuna umwe munhu angachikwanisa akakwanisa kuzvifulfilla izvozvo. Glory to God. Mwari vakanaka, tinotenda Mwari. So tati Mwari vatite zvakanaka. Glory to God. So ndo nyaya yaitika ipapapo. Soka ivhesi yazouya ipapapa, Paul achinyatsa kuti vamwe vanhu ese havatendi kuti maworks ndo vamwe vanhu vanotenda kuti kuita zvakanaka kwako ndokuti unzi wakaita sei, ndokuti unzi Mwari ndo muacceptera vanoita vanhu kuti ukaita zvinhu zvakanaka zvakaita sei zvakanaka sei Mwari anokuita kuti you are the righteousness. But aiwa hazvisizvo. Like ukatwa born again unenge watwa righteous, unenge usisiri sinner. Ukatwa born again hauchazi sinner wava righteous, zvichireva kuti wane right standing nani naMwari. Glory to God. So maworks anodiwa, kuzo zvinhu zvese zvatinoita tozozviita as a result yekugamuchirwa kwatinenge takaitwa naMwari. Hazvisi zvinhu zvakanaka zvakaita kuti acceptwe naMwari, but zvinhu zvakanaka zvakaitwa naJesu Kristu zvakaita kuti acceptwe naMwari. Zvinhu zvakanaka zvakaita kuti acceptwe naMwari, it's because Jesus Christ akaita something. Jesus Christ akaenda pa-cross, akaenda pa-our place, so that is to kuita sei ku-acceptwa naMwari. So glory to God. So ndangopa this so that tinonzwisa the context yeverse yaikureva. So pa verse 3 yautaura for what if did not, so ndakutanga kuparidza right now. For what if some did not believe? Ko hanzi for what if some did not believe? This question ndo yanetsa vanhu vazhinji in our life mukurarama. Mumwe munhu anoda kuita chimwe chinhu kana aona vanhu 10 vari kuagriya naye pane chinhu ichocho. So apa ndo zvirura. And for what if did not believe? Ko vamwe vanhu vasiri kutenda, uri kuda kupinda in anything chauda kuita. So what if vamwe vanhu vasiri kukubvumira, vamwe vanhu vari kufamba navo vasiri kubvuma? So what if this question is very powerful to some people vanenge vachida kuenda kumberi, havana kukwanisa kuenda kumberi because vanga vachitsvaga vamwe vanhu vakawanda vanoita kuti vaagree in the same point. So I am here to tell you today kuti havazi vanhu vese vanenge vachiagriya nezvinhu zvamunenge muchiita, and hazvizi zvinhu zvese havazi vanhu vose vanhu vari kuzoagriya nechinhu chakanaka chamunenge muchida kuita. Vamwe vanhu vane jealous yekuti maybe akangokutsegira pane chinhu chaunenge uchida anenge achiona kuti watochiita and iye haazofari. So what if some people did not believe? Umwe munhu aida kutanga business rake, vamwe vanhu akabva mudiskeja kuti no zvinhu izvi zvani vanhu vakawanda, business iri ani vanhu vakawanda. So chinotsvaga zvimwe zvinhu zvokuita, ende mumwe munhu akatoregedza business iyi raida kutoita because vamwe vanhu havana kutenderana naye mukuyu make. What if some did not believe? Ko vamwe vanhu vasiri kutenda. So there is a lot of things zvarasikirwa nevanhu nekutsvaga vanhu vari kuagriya navo but the same thing chavanenge vachienda vachida kuaccomplish in their life. So people vakashaya those people vanoagriya navo vanoso kuti maybe zvavari kuita hazvina kunaka. Some people havadi kuva different. Vamwe vanhu vanongofollowa masimilarities, vanongoda kungoita zvinhu zvakafanana nevamwe, vanoda kungoita zvakafanana. Mumwe munhu akatotsvaga, mumwe munhu akatofunga plan yake maybe yebusiness yekutengesa zvimwe zvinhu
zvisiri kutengesa vamwe vanhu kana kuita chimwe chinhu chisiri kuita vamwe vanhu. Andofira sekuti maybe atobuda muvanhu. But I'm here to encouraging you kuti mugore ratiri kupita, choose to be different. Choose to be different. It's our differences ndio inoita kuti tiende kumberi. Our differences ndio inotipa inotita kuti hakuna chinhu kana chinhu chese kana iwe uchida kuita chinhu chakaitwa nomwe munhu, that means kuti uri kukopa that person and you are going to be number 2 kune that person. So choose chako, chinhu chaunoti ichi ndini ndakatanga nacho. Choose chinhu chaunoti no ichi I am going to stand with it and I am going to believe God kuti chinhu ichi chichabudirira. Choose to be different. Vanhu vazhinji havadi vanoda ngoita kuti mazuva ano tiri kutengesa zvinhu zvakati, mazuva ano kuri kudai, then vanhu vese voenda ukokoko. Mazuva ano kuri kudai so chagawo chako chaunobuda chaunozvibudisira iwe pachako. Choose to be different. Our differences ndio inoita kuti tiite setegrowe, ndio inobudisa in the business ndio inobudisa ndio inoita kuti competition ite shoma, because tese tikaita chinhu one chete, tese tikaita chinhu chimwe, that means kuti competition ichange yakakura ipapo. Pane chinhu one chataita competition inokura. But choose kuita zvinhu zviri different nevamwe vanhu. Kunyange muchiita chinhu one, iwe itawo zvinhu zviri different nevanhu ivavo. Choose to be different. So vanhu vazhinji havadi kuva different because vanongoda kungovhurirwa weni vamwe vanhu. Umwe munhu anozvitoona kuti no chinhu ichi ndaida kuchiita. Umwe munhu anozoti no chinhu ndaida kuchiita ichi ndatombochifunga kuchiita, aona umwe munhu aita se atosimuka. There are people very wise zvekuti vanhu havana ma-ideas ekuti vaite zvinhu, but vanongoteerera muya munenge muchitaurwa nevanhu vaya. Munenge muchitaurwa neumwe munhu anogona no ndina idea yekuti ndoda kuita zvinhu zvakadai, ndoda kuita zvinhu zvakadai so. Then munhu ataura anozoona kuti no vaitoteerera ndo vatobude vatoita vatoenda tonde vatopinda mupractical nechinhu icho chaaita. Watoti no ndindakazvifunga, but iye asiri kuenderera mberi, iye pasina chaita, iye chakwanisa kutaura, then vanoita se vakatoita. So chakakosha kazhinji kacho kuita, chakakosha kuita hakuziri kutaura. Tinokwanisa kutaura, and even this year ratakupedza zviripo zvatakaona zvatakataura zvatisina kuaccomplish, zvatisina kuzowana energy yekuti tiperforme zvinhu izvozvo. So in this year yatiri kupinda 2022, ngatisawanza kutaura, ngatiwanze kuita ngatiwanze kuita chete, ngatiwanze kupursue our goals, kunyange iri different. Kana Mwari vari mukati mairi hakuna chinhu chinoramba. So choose to be different, because vanhu vazhinji havadi kuchoose to be different. Vanoda kungokwana, but imomomo ndo mukutokura kwedu, because ukachuza chimwe chinhu chakatochuzwa nomwe munhu watova number 2 from that person. But ngatikwanise kukura patinosvika pakuziva kuita zvinhu zvedu kunyange vanhu vasinga agree nesu. Asi chizati with God ndiri right, ndikafollow this path with God ndiri right, even pasina vari kuagreea newe, enderera nechinhu ichocho kana Mwari vari mukati mechinhu ichocho. If some did not believe, some people vari mumachurches because varimo because vari kufollow somebody, but ivo pachavo vatori nepfungwa dzekupinda mune mamwe mache, but varimo nekuti maybe ndo yandakakurira, maybe ndo yandakaita sei, maybe ndo yandakaita sei, maybe ndo ina nhingwa ndinofarisa, maybe ndo yandakangokurirawo, something like that. So that's why I'm here, because of my parents. But ndikabva munomo
my parents vanhu vanozondipopotera. So that reason it's not biblical. Choose to be different. Kana chinhu chako chiri true ukamira pachiri, vanhu vosano kujoina, vanouya kwauri. Everything kana uchitanga chinhu achitangi chakakura, chinotanga chiri chidiki. Hanzi ngative humble muma small beginnings. Vanhu iproblem kuti tinotoda zvinhu zvaita se zvakatokura kare, chinhu chese chinobuildwa kusvika chikure. That's why tisingadu choose to be different. Tongoda zvinhu zvatamboona kuti no there is somebody akaita chinhu chakaita prosper, so ngandiendewo ipapo, nganditocho boze chinhu chauri kutanga wega chisina munhu akambochitanga hauchidi, because hauna kumboona munhu akaita se hauna kumboona mumwe munhu akachichuza, but iwewe ndiwe the first. Build your confidence in the God kuti this thing chicha succeed because God is in it. I will not fail. Chinhu chese chinhu chaunotanga naMwari hachimbofeili. So choose to be different this year. Even kana uchida kuenda kuchechi pina ipi, yaunonzwa kuti Mwari vari kucommunicate mukati mandiri in this, go in that. Munhu wese kana aona something chiri kuitika pauri, vanhu vanokufollowa. Choose to be different. So this is it's not causing division, but the truth is very important than everything. This is the truth. Kuti boze pane zvinobatsira zvinokubatsira semunhu, like kana takutora nezve church, iyo mapema anenga kana wakura hauchafaniri kuchuzirwa. Be there kwauri ukoko nekuti ndo pauri kuva, kunyange uri kupi nakupi, be there pauri ipapo nekuti ndo pauri kuda. Asi kana uripo nekuti ndakadai, so nekuti ndo mandakakurira, something like that is not the reason. But ngazvibve pakati pemwoyo kuti no, Mwari vari kundida panapa, so that's why I'm here. Mwari vari kunditi ndichinje ndiende apa nekuti that's why, nekuti ndo pandiri kudwa naMwari. I think ndo my reasons are very important iwaya. Glory to God. So what if men did not believe? No question ine vanhu vazhinji. What if vanhu vasingabelieve? So inoendera mberi utaura kuti shall their unbelief make the faith of God without effects? Kuti ikoko kusatenda kwavo kunokwanisa kushandura yakusatendeka kwa Mwari. God is faithful. Kana ukatanga chinhu mukati maMwari nekutenda Mwari, chinhu icho chinobudira. God is faithful. Their unbelief haingakwanisi kudzosera kumashure. Anything chavanoita hachingakwanisi kudzosera kumashure. Pane vanhu vakaparara in the wilderness, kuna Numbers, I think more than 3,000 vanhu vakaparara nekuti vanga vateerera vanhu 12, vanga vateerera unbelief. Kune vanhu 10 vanga vaibhozi maspies akatumwa ari 12, then 10 vakauya ne-unbelief ne-bad report. Bad report ndio unbelief, then vamwe 2 vakauya ne-good report. Vanhu vakaramba kuteerera vanhu 2 ivavo, vanhu vakateerera vanhu vakawanda. Then so opinion yavo kuti iri kutsigirwa nevanhu vakawanda hazvirevi kuti iri true. Maybe ukangoona vanhu vashoma vanokukwanisa kukutsigira, vanhu 2 kana Mwari havadi vanhu hobo. Gideon ndo zvaanotaurirwa futi, atora varume vakawanda. I think varume I think kuma thousands, something like that. But varume vanozodzisirwa kusvika kuma 100, something like that. So Mwari havadi, havazi muchaunga. Mwari vari muvanhu kana vashoma. Mwari vanokwanisa kuva muchaunga, but Mwari vanokwanisa futi kuva muvanhu vashoma.
So ngative able to discern the truth kuti ku group or kuma individuals kunobva chokwadi ndekupi. So ngatisa despise kuti chinhu chikauya nevanhu tu chiri wrong. Tinoona vana veIsrael about mamillion vakadestroyiwa because of unbelief, nekuti vakacha kubelieve vanhu vanga vauya nebad report. It was unbelief ndio yakati vasare in the wilderness. So hatisi kuti ani nani abve pamberi paMwari because of unbelief yevanhu, because nokushoropa nokuita because vanhu vane unbelief. Most people are unbelief. So handisi kuda kuti in this year tiri kupinda to follow that part of unbelief. Ngatitende muna Mwari. God is faithful. What if some do not believe? What if some people ngasingatendi? Ngatitende kuna Mwari. God is faithful. Ngatise kutenda kwedu kuna Mwari. Mwari avambotera sisi. God will never fails us. Glory to God. So Hanzi, God forbid. Let God be true, but every man a liar. Hanzi, let God be true. Ndo chimwe chino chatinoda in this life kuti let God be true. Mwari ngave chokwadi in you. Mwari ngave wechokwadi. Kuna Hebrews 11 verse 6 inotaura kuti it is impossible to please God without faith. Nekuti uyo anouya kuna Mwari anofana kutenda kuti ariko he is real, and anopa the reward anomutsvaga. So God is real. Mwari variko. So no problem yatafesana nayo nowadays kuti people they say kuti Mwari, they say some people they say kuti no Mwari variko, but in their life haukwanisi kuzviona, haukwanisi kuona ku the existence yake. In their life vari kudinaya. Hanzi vanoti Mwari nemuromo chete, hanzi asi mabasa avo akavaramba. Vanoti Mwari, kuna Titus 1 inotaura kuti 16 inotaura hanzi vanoti Mwari nemuromo andika, asi mabasa avo anoramba iyo Mwari wacho. Kuti ma actions avo nekutaura kwavo hazvisi kubatana. Vari kuti Mwari, so Mwari chaichai haasati ava true. Kana uchinzi Mwari akakuregerera zvivi, iwo uramba uchikondinya in sin. And that means that forgiveness of sin, God havasati vava true in you. There is something chinoitika kana waita encounter na Mwari, kana Mwari ava real kwauri, you be humble. Vanhu vese ane pride, kana pride, self-centeredness, the place ya Mwari haisati ava mukati mavari. So I'm here to encourage you kuti Mwari ngave wezvokwadi. Ngative nenzara izvi, ngative nenzara yekuda kumusa, because Mwari ndiye anochinja everything. Munhu haana kungwara kana asina Mwari. Hakuna munhu ane wisdom kana dzisiri kubva kuna Mwari. So you be humble. Kana waita encounter na Mwari, not encounter yema vision or chat. Yes, yema vision inokwanisa kuitika like Isaiah akati ndakaona Mwari. Chino akaba that encounter yakaita Isaiah ndo pano angoona Mwari. Anobva adzoka paari. Uchino ndiri munhu asina kururama. Ndiri munhu anogara pakati pevanotadza. Glory to God. So Isaiah, so chino akataona Mwari, anozviona futi pachake. Ndo chinhu chinoita icho, ndo chinhu chinoita uye humble. Mwari that's why chizoshandisa vanhu vari humble. Bozi ndo chinhu chatinofanira kuchema ma-encounters. Kuti ngatisangana panoverenga shoko rake, ngandione Mwari in his word. You can read it as a novel.
haukwasudza, but riverenge as the word riri kubva kuna Mwari, as the word riri kubva kuna Mwari zvinokuitira zvakanaka. Mozambipo tinoriverenga kuti maybe ritinakidze riite sei, but verenga uine that thing, uine that hunger yekuti I need to know God. Even Paul anga aita akanyora half of the New Testament, I don't know, I need to know him, I need to know the power of his resurrection. Anoendera mberi yekuti there is kamwe kachihanga kanenge kachingokuita zvakanaka kuti you need to pursue the things of God. Our life change. Paul paari kuita iye Paul paanoita encounter naMwari anoshanduka achienda kuDhamascus, achienda mabasa ake anobva atochinja. So right now chaitika nowadays some people hatisatanyisa kuita encounter naye, hatiziri passion, hatina passion yekuda zvinhu zvaMwari. Our this world yatitora too much. Shoko raMwari papo ndaerenga chinzi hanzi uyo akatofa kare, hanzi akatofa, hanzi kana hanzi anoda mafaro kunyanya, hanzi akatofa kare kunyange ari mupenyu, kuna Timothy. Hanzi who dwell in pleasure, hanzi he is died while he is alive. Kuti kana wakanyanya kunyura in things of this world, and you are died, or at least you are alive. Kuti material things could drive away from God. You start to pursue things of this world, and azvikusatisfy. Shoko raMwari rinoti goldness and contentment nokunamata, kugutsikana nezvaunazvo. Hanzi mwakafunga kuti kunamata Mwari chete ndokunopfumisa, asi kunamata Mwari nekugutsikana nezvatinazvo ndo zvinopfumisa. Paul wandira kuti I learn zvese, kuva nezvakawanda, kuva nezvishoma, not nekuti anga ari murombo, because nemasituations aisangana nawo anga asiri murombo. Vanhu aitombotaura kutoti ndakatombopiwa zvimwe zvakatowanda zvichisasa, something like that, but zvinhu zvaidzidzira kuti I learn kuva ndinazvo zvishoma, I learn futi kuva nezvakawanda, kuti at the symbol aingurira ngoti kuva nezvishoma kwakusingamubvisi pamberi paMwari, kuva nezvakawanda kwakusingamubvisi futi pamberi paMwari. So katika learn this thing, which sometimes kana even Mwari vanoona pekuisa zvinhu zvakawanda, vanoona zvekutipa. Tikanzwisisa kuti Mwari achitipa zvinhu, tombosisa nepurpose ipi, because there is something yongoti maybe ukatova nechinhu nhasi, mangwana wakutoda futi chimwe chakadarika ipapo, hauna the reason yekuchinja zvinhu, kwava nefoni mangwana wadai. Life is more than that thing. Life is yakakura kudarika any material things zvatingaona muzuva ranhasi. Life is greater than Jesus. Can tell us no, life chipachayaka is more than food. Is more than food. Life is more than food. I think is more than. So times we see that life is more than that is more than food. And no, do not worry about anything. Glory to God. So that this year I talk about 2022. Ngati pursue that. Could know, let God be true. His word ngarive true in my heart. Shoko renyu Mwari ngarive true. Zvotonyengeterwa kutonyengetera chaiko kuti no, shoko renyu ngarive true. Pandiri kuriverenga ngarireve something chiri true, ngarive alive in me, ngandishandure. Ukaita encounter naro shoko raMwari rinokushandura.
Bochekutanga pese panoitika ma-encounter ndepekuti unenge wazviona iwo first. Pese pa any account yaunoita inokudzorera pakukuona kuti no, you are nothing without God. Hauziri munhu kana usina Mwari. That's why pride yakanyanya kunyanya kuvanhu. Nekutsvaga kuzvikudza nezvimwe zvinhu, kuti akatenga mota anoona that uyo akavaka zimba rake anoona kuti imba iyo ndio iri kumpa value. Zvinhu zvawinazvo hazvikwanisi kukupa value yakakwana in this life kana pasina God ndo anoziva your value. Hanzi makatengwa nemutongo unodhura. You are bought with a price, with your value yakakura, the blood of Jesus Christ. Makatengwa nemutongo unodhura. Hakuna chinhu chingakupa that value yakakura kuda than the blood of Jesus Christ. Hakuna. So hakuna chimwe chingakupa value. That's why tichipeswa zvinhu zvakawanda tonga no, our value iri mune zvinhu izvozvo. Our value haizi mumatitle atinawo. Our value haizi, but our value inobva kuna Mwari. So Mwari kapese pauri kuita encounter na Mwari, Mwari anokureveal to yourself. Ndipo unaona kuti I am nothing without God. And you continue to pursue him. As you pursue him, as you pursue to know him, you find yourself, you find value muna Mwari. Zvinhu zvese zvinoenda, enka inoenda, zvese zvinhu zvinoenda muna Mwari. My insecurities, zvese zvinoenda pana Mwari. Because Mwari ndo anotiziva more than zvatinozviziva isusu. Mwari ndo, because antaura kuna Jeremiah kuno, ndakatokuziva usati wapinda mudumbu ramai vako. Kutaura kuti Jeremiah akazongouya to this body, akazongopinda mubody, but Mwari vanga vatomuziva kare. So your life kana usina Mwari, that means it's real. That means it's real. Because Mwari ndo anoziva your origins, ndo anoziva pawakabva chaipo. Your life haina kubegina pawakazvarwa mudumbu ramai vako. Your life yakatobegina kare. Glory to God. So let God be true. Mwari ngave true in our life. Glory to God. So inoenderera mberi. And let God be true and every man a liar. Kuzvikurevei kuti kana vanhu vese kunyange vakatadza kubelieve Mwari, iwe believe Mwari. Let God be true in your life. Let his word be true. God is real. Ndiye munhu atinokwanisa kutrusta because he is faithful. He cannot fail. Antaura kuna first Corinthians chapter 13 verse 8. And no, love will not fail. His love will not fail you. You can trust somebody. Wompa trust yako, wo dedicate, wotofunga kuti maybe this is enough. This person is going to love me. But wozona kuti bati fambe wozona munhu yawanga kuti munhu yauya wanga uchifungira kuti maybe anokwanisa kukusatisfy with love. Ona maybe ari kujamba achazi kuva consistent. Maybe akufunga zvokuita break up, maybe akufunga zvokuda. That's the reason why you need God, because his love will never fail you. Right now he is seeking kuchanga Mwari. They show his love already. His love never fails. Zvimwe zvinhu zvinofeira. Mameji anokwanisa kufeira. Mabasa medu anokwanisa kufeira. But love never fails. The love of God, it will never fails us. So he is faithful. He's the one who I think to trust naye. You can trust your husband, it's okay. You can trust your mother. Kutano kuda, yes, it's okay. But
Above all, trust God more than everyone. More than everyone, trust him. Ndiye anokwanisa kusarani warambwa nevanhu Mwari havambokurambi. Vantaura mushoko ravo kuti I will never leave you kuna Hebrews 13 verse 5. No, I will never leave you nor forsaken you. Kutaura kuti kunyange warambwa nevanhu iye anonga ingoti I will never leave you. Hanzo kunyange ukapinda nemumvura kuna Isaiah. Nondoti kunyange ukapinda ndichange ndi ukapinda nemumvura ukapinda nemoto ndichange ndinewe. Mwari hakusina kuti uri muproblem yo anewe. And the goodness and the mercy will follow me. So goodness and the mercy zvinenge zvinewe pese parokupinda pese parokupinda. God Mwari vanenge vachingotinda, Mwari vanenge vachingotira. So vanhu kana vasiri kuagree about the promises of God, choose to stand with God. In the year of 22, choose to stand with God. Choose to stand with him. Let God be true. His promises are yes and amen. His promises are yes and amen. He is faithful. Tikamira pahanzi vanotenda muzita rake havanganyadziswe. It's hard kumira kutenda pana Mwari. Sometimes zvinoratidza sekuti wakasa, zvinoratidza sekukushoreka, but choose to stand with him. Agree naye pashoko rake. Kuna timu kuti no, vamwe vanhu vakatoopposa the truth of God. Vakatogara kuopposa kuti kunyange ukamuta zvinhu zvaMwari akatozviopposa kare. Hapana chinhu hani chaanotenda. Even vamwe vanhu vanotoita kuchurchment zvinokwanisa kuti affecta kuti havana panombo varimo but havana kuzvigamuchira sokugamuchira kwavakaita Mwari. Havazivi kuti Mwari vanombovaona sei, Mwari vari kumbovaona sei. It's very important kuti Mwari vanombokuona sei. Ndokuti ude munhu, ndokuti uvade usati no vari kumbondivhiwa sei, vanondida sei. Pursue those things mugore rino. You will see kuti your relationship yako naMwari inoenderera mberi. Shoko raMwari ngarive true. Iwo Mwari vacho ngarive true. Zvinhu izvozvo zvinokuhambula. Mwari anosimudza those vanhu vari humble. It's a matter of time. If you commit yourself kuna Mwari, hands in due time, Mwari vanokusimudza. Glory to God. Mwari vanokusimudza nenguva yakafanira. God is very faithful. Mwari hambokusiyi uri wega. Glory to God. God will not abandon you. God is faithful. He is pursuing you right now. Kana tisati tambotenda Mwari, takaona even pakaitika corona iyi, vamwe kuIndia vakanga vachinamata zvimagodzi zvimudhori vachizvipfugamira mumadzimba dzavo. Vakazotoprova kuti no, izvi mudhori izvi hazvisi kutibatsira, vakazvikandira kunze vakazvibudisa zvese kuIndia panguva yecorona. Because zvimudhori zvavo zvavaiti zvimwe zvavo hazvikwani, hazvina kukwanisa kuseva their life. Hazvina. Zvaitopedza space mumba mahara. Vakazvibudisa kunze. Vakati no, hamubatsika, usandibatsira pacorona, hamubatsira because vanhu vakakafa. Vakafa vakwani necorona. So kana tichida kuti zvinhu zvedu zvitifambire, this is the time yokuti tichoose kubhilivha Mwari. Mwari ngave true. Ngasaita Mwari wekutaurirwa. Choose, pursue him, you will find him. And seek and you shall find him. Kana muchinditsvaga nemoyo wose muchandiwana. Moyo wese. Noti ndiri kutsvaga Mwari nokuti ndiri kuda chinhu chakati. Aya, ngatimbosvika patinotsvaga Mwari nekuti no, hapana chinhu ratina chandoda but ndiri kuda kumuziva. Kana muchinitsvaga nemoyo wose, vandise vachawanika nesu. Kana tivatsvaga nemoyo wose, ngatichoose kuvatsvaga nemoyo wose. You reveal
vanoreviewa himself tikavatsvaga nemoyo chaiyo ende zvine mabenefits. Upenyu hwedu haurambi hwakadaro, upenyu hwedu haurambi hwakadaro, mamarriages edu anoshanduka, zvinhu zvese zvatinobata zvinoshanduka. Let God be true and every man be a liar. What if some did not believe God? Vamwe vanhu vasiri kutenda. Choose to stand, choose to believe. People, they will discourage you, but ndo shoko rinotaurirwa Joshua, kuna Joshua 1:9, no, do not be discouraged, do not be stand strong. Musa discouragewa, madiscourages akawandisa. That's why pachita vashoma vanhu vanonyesa kumira pamberi paMwari, because some people follow the opinions evanhu, and they end up disappointing nevanhu. People, they will disappoint you. Usanyanya kutrust vanhu too much. Trust God pamusoro pevanhu. Trust Mwari. People, they are disappointed because we expect also too much to people. That's why it was we expect too much. And the people, they will fail. One attendance you fail. And the people, they are people, they shall be truth breakers. Vano chinja kuti unenge watora naye chinhu ichi ende mangwana anomuka atoshanduka achatoagree newe pachinhu icho chamakatenderana, vachava ma-truth breakers. So Mwari, his word is true. Choose to believe him. Ndo mashoko andanayo muzuva ranhasi kuti Mwari ngave zvokwadi in your life. Job anotaura kuna Job 42, Job machapters yes apera kubva kuna Job 1 kuzosvika painopera. I think pa Job 42 ndo painoperera. Anozotaura kuti no, Mwari ndaikunzwai nemakuwa, with the ramas ndaikunzwai nemakuwa kwese. Ati no, Mwari ndaikunzwai nemakuwa, asi now ndazotenda kuti ndakukuzivai. Mutati ndiregere I had do with the Romans. Ndaingokunzwai Mwari kuti makadai, ndaingokunzwai Mwari munodai. Asi right now ndazokuzivai. We can tinokwanisa kuzviziva kuti no, Mwari ndiMwari anoporesa, iwe usina kupora. Mwari ndiMwari vanopa, iwe usina kupiwa. Mwari ndiMwari vanodai, iwe usina zvinhu zvacho. But there is a hunger imwe yaunokwanisa kuzvicreatera kuti no, if God is a healer, I must be healed. And wotopora. If God vari a provider, yes, he shall going to supply all my needs, and wotovawo nezvinhu zvinooneka in this life. So if we choose to be different, our difference ngaingova iripo pakupesua the things of God. Kuti wanga wakanyanya kuita too much in this physical world yatiri kuoneka, ukama hwedu naMwari ngatimboshandura futi in this season yatiri kupinda. Because corona haiziro yega ichauya, kuchauya zvinhu kunouya zvakawanda. In these last days ndo zvinhu zvinofanira kuziva izvozvo. Hanzi rudo rwevamwe vanhu ruchatonhora. Vamwe vanhu they shall be offended. Why? Because vachange vari connected in this world, vachange vari in social media, vachaona manews dzakawanda, vakadai vanhu vaita sei, vakadai, ende rudo rwevamwe vanhu ruchatonhora. Rudo rwevamwe vanhu rokuda Mwari runogona kungotonhora futi, ende vanhu vacha offended in the last days. Urwere hanzi ruchakura, asi hanzi avo vanoendure to the last, they shall be saved. So be on that. There is only joy kune vanhu vanopesua Mwari. Kune joy. Kunyange uri in the midst yema challenges anenge usaunda, haumbofokaitwa turned away. So corona haiziri yekutanga, hanzi zviratidzo izvozvo ndo vichava.
kana ndo prophecies yakatokwana kuti no there is an end and vanhu ngatitsvage Mwari nguva ichiripo. Patouya voice kana ratosimuka and every voice that Jesus Christ pachawamanda pacharira, every knee shall bow and they shall confess Jesus is the Lord. There is a day richauya. So kungorimendana kuti Mwari chacha ngave wezvokwadiniwo, ngasita Mwari wokuudzirwa. If you are forgiven, live like a person are forgiven. Regerera vanhu, musabatirira vanhu vanga vakavengana navo this year wopeswa futi nawo wakabatirira vanhu mugore ra22. Hakuna kwatiri kuenda. Chirungochinja numbers but mazuva akafanana. Chirungochinja numbers 2022 but kana usina kuchinja your behavior, usina kuchinja your character, usina kuchinja your pursuit ya Mwari, in the 2022 zvinonga zviri the same. So chinotida zvive different kupesua zvinhu zvaMwari, ndo chinoda zvinhu zvive different. Kuramba tichida zvinhu zvaMwari, kuplana zvinhu zvedu, kana ari macompanies edu, Mwari ngave mukati maari. Even vanhu vasinga agree, hanzi what if some did not believe. Any plan yoda kuita ita kana Mwari vari mukati mazviri. Even vanhu vakasa agree newe ita. Only kana Mwari vari mukati mazviri ita. Choose to stand with God always. God will not disappoint you in the name of Jesus Christ. Glory to God. So hatisi kuenderera mberi. Ngati Mwari vatite zvakanaka. Mwari ngavatite zvakanaka muzuva ranhasi. Tanzwa shoko iri. Ngati choose the right way. God is very faithful. Mwari ngave zvokwadi mukati matiri. Let's pursue our goals with that mind yaMwari mukati matiri. Glory to God. Mwari ngatite zvakanaka. Takuvhara and ngati share even this broadcast to some people vatingafungira kuti vanokwanisa kuda kunzwa izvi. I think do another goal ngatiparidzire vamwe vanhu evangelism muna 2022. Paridzire vamwe vanhu, tesa ma-arguments asiri necessary. I find that in my Christians kuti vanongofaitana, umwe ari kutenda zvakadai, umwe auyawo nechinhu chakadai, ari kudai. It's not necessary. Let love lead. Ngatipesue zvinhu zvaMwari. Let love lead. Ngatiparidzire vanhu vatendeuke. These days ndo mazuva ekupedzisira. Hanzi zuva raanouya She Jesu Kristu harizikani. Rinouya Mwari harizikani achizotora vacheni vake. So this is our goal, to reach the world. Could the world, yes, itendeuke. God did a great job to give only begotten Son. So our duty is right now rare kutaurira shoko vanhu. Ngatisakondema vanhu vatisiri kuparidzira kuti vari kuita zvakaipa, vari kudai. Hauna right yekukondema munhu, hauna right yekujaja munhu usiri kumutaurira chokwadi. Speak truth in love. Paridzira munhu zvaari kuita. Kana usingakwanisi kumutaurira munhu, sana don't judge him. Hanzi vari kunze avo ndevamwari. So ngativaparidzire shoko. Mwari vakatopa mwana wavo kuti nana chatinda mara noupenyu usingaperi. So tisu tatuva right now yekutaurira vanhu kuti vakadiwa naMwari, yekutaurira hama dzedu kuti no hama Mwari anokudai. That is the goal of evangelism, to go and tell people kuti Mwari vanokudai chete. Hauna mashoko akawanda kuti Mwari anokudai. Jesus Christ akauya akakufira izvi zvenyu makaregererwa. Izvi zvenyu zvakaregererwa. Vakauya akakufirai pamuchinji kwakamuka nemuzuva rechitatu. Pursue that. Go and tell them kuti Mwari vanokudai. Just don't judge them. Go and tell them the love of God. Glory to God. Mwari ngavatite zvakanaka. I hope chava neye rakanaka.
Glory to God. I pray that may God give you strength even to carry his calling, even to preach the word with boldness. And I pray your eyes of understanding be flooded in the name of Jesus. And I pray for wisdom and the revelation knowledge of God. The revelation knowledge, so that you may know him better. You may know God better and better and better. I declare that you are going to know him. You are going to know him. And this is the life internal, that you may know your true Father. I pray that you may know your God. Even as you read the word, may God open your eyes of understanding. May you, parukuverenga shoko, Mwari ngakupe revelation. Usaverenga as a novel Bible, but verenga nokuzarurirwa. Unzwisise kuti right now God is speaking to you. Kana chiverenga shoko la Mwari, is God who is speaking to you. Choose that. Glory to God. Mwari ngatitezva kana usina kuitwa born again, this is your time to be born again. Yokuchuza kuva born again. Kuti no, inini handingararami ndakadai, handichadi kurarama ndakadai. So ndakuda kuti Mwari ndakuda kuti Ishe Jesu Kristu ave Lord in my life. I cannot live my life without God. So this is your opportunity yokugadzira yokutanga upenyu hwako, new beginning with God. So you can follow this prayer and rock it right now. You will be born again. Uchizviita uchitenda mumwoyo mako. Anza anotenda nemwoyo wake anoruramiswa, anopopura, anoponeswa. Glory to God. So twati tingotedzera this prayer. Kana usina kuitwa born again, simudza maoko ako right now. Twati Mambo Jesu, ivai mambo upenyu hwangu. Ndinotenda kuti ndakatadza, asi muzuva ranhasi ndinorambana nemabasa ose aSatani. Jesus, be the Lord of my life. Forgive my sins. I ask for the free gift of forgiveness. Ndinotenda Ishe Jesu Kristu kuti muri mwanakomana waMwari. Makandifira zvivi zvangu pamuchinji, ropa renyu rakadauka for my sins, and makafa mukamuka for my justification. Ndinotenda kuti muri mwanakomana waMwari. Jesus, kubva nhasi nokusingaperi, ivai mambo upenyu hwangu. Be the Lord and the Savior of my life. In Jesus Christ, I am born again. I am born again. Praise God. Can write that we are born again. So you can message us to our messenger and tell us what God is doing in you through this message. Glory to God. Mwari ngatite zvakanaka.